but he was a son of a harlot. And Gilead begot Jephthah. Gilead's wife bore sons. And when the other sons grew up, they drove Jephthah out and said to him, "You shall have no inheritance of our father's house, for you are a son of another woman." Then Jephthah fled from his brothers and dwelt in the land of Tob. And worthless men banded together with Jephthah and went out raiding with him. It came to pass after a minute that people of Ammon made war against Israel. And so it was, when the people of Ammon made war against Israel, that the elders of Gilead went to get Jephthah from the land of Tob. And they said to Jephthah, "Come and be our commander, that we may fight against the people of Ammon." So Jephthah said to the elders of Gilead, "Did you not hate me and expel me from my father's house? Why have you come now when you are in distress?" And the elders of Gilead said to Jephthah, "This is why we have come, we have turned to you now, that you may go with us, fight the people of Ammon, and be our head, all the inheritance of Gilead." So Jephthah said to the elders of Gilead, "If you take me back home to fight the people of Ammon, and the Lord delivers them to me, shall I be your head?" And the elders of Gilead said to Jephthah, "The Lord be a witness between us, if we do not do according to your ways." Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Jephthah waberekwa mu muli isiri kumufarira, but kune nyasha ziri pamusoro peupenyu hwake zitozivikanwa nehama dzake. Senze kuti hama dzake Jephthah nevakomana vari kumudzinga, they are the same blood. Normally kana vanhu varoorana, mwana anotakura ropa rababa vake. Ndofunga from Tinashe Mugaba, you all know. So baba Jephthah vakava nemumwe mukadzi, maybe small house, ndokubva vaita mwana unonzi Jephthah. So vakomana vana mai vari pamba ndokubva vaungana vakati, uyu mwana wechifeve. Statement ravo rine bit tip pakudai so. Vari kujaja Jephthah, but the truth of the matter is vari kujaja baba wavo. Nekuda kwekuti akanga chifeve, akatora chifeve akuda mumarriage. Mai vaJephthah vakabereka Jephthah nababa vaJephthah. Mai vaJephthah havasi married. Aita ufeve akuda mumarriage ndibaba vaJephthah. So vakomana vari kuignora ufeve hwababa ndobva vaunongedzera pane mwana kuti uri mwana wechifeve. To me it's not fair. Why? Because nokuti baba vaJephthah ndo vakabuda mumarriage yavo vakanotsvaka mumukadzi panze ndobva vabereka mwana. But pane kuti vakomana vaite gaga against their father, vakaona kuti kwamudhara akutangike ndobva vatarisa kuna Jephthah ndobva vati uri mwana wechifeve. But it must be our church ari kutuka baba. Jephthah haasi chifeve. Jephthah iproduct yezvakaitika zvaari beyond control. Mufunge hama dzavo zvifeve vanhu ende vanotobereka futi vana. So hatigone kujaja vana vavo nekuda kwekuti vakaberekwa havasiro vakazvironga. But it's unfair kuti Jephthah ari kutongerwa isiri yake achipiwa mhosva dzisiri dzake. I've come to understand kuti mulife zviripo kuti dzimba zvinonongedzerwa nekutungwa paupenyu hwako zviri beyond your control. Hauna zvawaigona kuzviita. For example, zvichida uri mudzimai, murume akabuda panze akaita zvaakaita ndobva wava neHIV, vanhu vakutarisa vane vanopa kuti murwere haana kurongeka nekuzodii, yet it's beyond your control. Wakatovimbikwa uri mumarriage, but vanhu hatarise murume wako vatarisa kurwara kwako. Sometimes life is unfair to such a level nekuti zvimwe zvinonongedzerwa pauri asi nyaya dzako. Ndinoirelata nemusikana ari pamba mitiswa. Vabereki vanosvika pavanobvunza kuti nhai mwana wangu Rozi mumbi haunayo ndeyani. Zvinoti vanotoziva kuti haisi yaRozi, but Rozi ndiye akatakura. Kuti kuna akamutakudza atori free asina chaakatakura, but ane kagemu kokutakudza vanhu program dzake.
things is not fair. Juno sikana ni nomina Rosie aisia Rosie. But Rosie ni anakuta ndiano tukika. Anazikwa pamba miti swa musika na washu. But akamiti sari safe. Yeti wabeli paruku za mnai Rosie mbunde ya. Pratika na uchito zauta aisia Rosie. Ana problem. Aswara mfunga shokata. So life inoshika malengo yekuti shida zvakujudge wanazo nokunekedzerwa nyamana. But now we have to tell you there is a blessing upon your life. There is a blessing upon your life. The problem there history. Don't you miss about putting another day, but I'm putting another day. That's a warner. Don't end up no in Yash. Buriamari, no young change anything. Shindai. When you are to conclude that we cannot die, or not to see another day, not your later, cannot die to manage or not achieve. But young sisters, what do you see the order that don't know me? Don't change it. But one from Chicago, shut up the jump from the sea. What do you do, Zilla? And I just found one down. Today, boys are not going to school. So I can't go to school, I saw. But I don't pass out a little open, but a former group. It's not a good guy, they're in the same class. So for that, it's now wait apart from that December. Yet last year, Sister Arno, but always enjoyed our group of mine. Saka ingoma is never one on chat. Because I just don't know to wait on that, but Josh to go report. Josh at all number. Can a shit one soon the barrel of the boat brewer? It's not over there, but she can atom soon does not own it. Self, I am one can walk it out. Just one, I'm Sudan. But whenever was getting Shana. Let's be real. Just one, I'm so shiny. But when you lose the battle, but it am a rose. When that don't see a little sort of another leader, and a child chief, but only Tana rooms. So, my group are some kind of magic that are out as a sharp, but it be only. You don't know about them, that's not a bona, but my way I eat a fee. Oh, that's with a degree, that's what she was. That's another item to take when I'm on the mat. Just as a matter of Stana, from me telling me to take when I'm on the mat. I don't know. If you don't put on the I don't know why I said, Moral don't die, you are second to take on happy than this go. But some big boast from our achievements out. It's so sweet just to boast in this place. I'm never going to I've seen my mother, I've never done this to you. Just keep it quiet. I'm sorry. I did what he said. You just went to the young way. It is unfortunate that one might listen to social media. So Jephthah, Anna Moshe Agaita, but I don't see him. Charlie Zimmerman, Jagai Panaka, a mine is just a victim. That I don't feel wow. Don't walk your mommy, don't pay the one on Jephthah. But I'm coming to get about him that I was right. Makasi imani yangu ndio unaweza Jephthah. But wakona watu ngara atangike. Ndio watu Jephthah wanaona hivi ibabani. Ndio faro Jephthah wakava. But mwali anakubabana Jephthah. Paulo zimba paulo watu zimba watakuta mali watu ni yasha zasho. Problem yako ni utakwenda kuamba mshimo. Usifuza mwali watu ali mshimo hiyo. Zimba mwali watu ali kunoteza ni uchipa. People they are used is with the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Look how they are the why? When I tell you that Abraham, why Isaac, why Jacob? Ukaenda kuna gereza
Genesis 18 utabva Mwari achiti kuna Abraham, uyu mwana womukadzi yanonzi Haga ngaabve hake pano, but I will also make him great. Which means pamwe pacho Mwari vanenge vakawanda havana kuti I'm the God of Ishmael. Vakazopota vakadirimbira muna Abraham kuti mwana wako murandakadzi I will also bless him. Which means utaona kuti blessing ina Ishmael side by Isaac inotonetsa kuona. Iya mwana wosumura uso womukadzi akadzingwa baba. Ishmael paakadzingwa baba vaende mugwenga, Mwari akavaratidza inonzi supernatural wealth. Unoziva kuti vana vaAbhurahamu vakafukura matsime ababa vavo, vaFilistia vamira vachifishira. You know the story. But tsime rakavhurirwa Hagai nemwana wake Ishmael. Tinoita kuti risavharike. It was a supernatural wealth. Nokuti zvanzi Hagai achimanini nemwana wake, Mwari vakamuratidza tsime, kuti vakachera tsime. Which means there are wells that men can fight against you. But there are supernatural wells. It takes the supernatural eye to see. So Ishmael had a greater blessing than Isaac. So to tell you this, you know somebody about Abraham, why is Jacob? When Abraham was I used to see one of his here. And it's in the single variety, Ishmael. No, it's in the other, I'm Mwari akavhura meso aHaga akaona tsime. Zvake kune matsime ekuti kana usingavhurwa meso haaoneki. And which means kuti kana asingaoneki haavhariki. Yeti wanogara nezvayo mwana anodzingwa pamba. But akadzingwa akachakura blessing upon his life. Izvezvi ikonomi nemanendezvinhu akakonkuluta kuti hamuna chinobuda haasi mwana wadavo. God can still bless you. In such economy, in such hard times, there is a blessing upon your head. So mukomana uyu anodzingwa pamba nehama. Kuverekwa nevanhu vekunze, you can accept it. But kuverekwa nevari close nehama is so challenging. For example, kuvengerwa muchechi wakatobva kunyika unoona usiri right, wauya muchechi ndokubva makerwa umo. Kwaunototi ndazorora ndauya kuhama dzangu ndokunera ndakabodza kumwe ndikati kuchechi hakusi kudenga. Vanhu vacho havandifarire kuchechi kunopinda vanhu. Usati vanhu kuchechi vanoti vaverenge mascriptures. Kune vanhu vanotoverenga wivhi yemunhu kuti ane 2 weeks. Muridzi watokana kuti wakaisayini unotonza kuti yagarisa. Kana wakainga Mwari nyaya dzevana dzakabasa. Kuchechi kunopinda vanhu. Ende kuchechi kwakafanana nechipatara. Kuchipatara Mwari ngere vanoti munokei bhora, vamwe vanokasika. Saka katumbutireti munhu kuti munokei kuziva nekukura, vamwe vatikasika. Saka titanga kusangana mukati. Anenge Peter. Vanobati vaJesu haatize. Obva aita kunge akati simbei. Paanozonzi uyu mumwe wacho obva aramba kakani. Kuti kuna anotera kuti azorambira ikoko. Kuna kuti kuchechi anobva anozvika navo ari muno. Kuzongopikisa zvinhu. Wanotonga dzengo yacho inonetsomera musha. Haana chiri positive chaanotaura, but haasiye kuuya. Mweya waPeter. Amene Peter ari meno. Hauna munhu wachitaura kuti prophet aripo but kuti magest awa. Usati kuna vanhu vangori right so but vasina Mwari. Hands no Mwari but unangori right akachitaura zvinhu so. View of good people were not godly. That's why when I join up to the candidate, but I will say I'm right. I don't kind of machine. Sign you to right. I don't waste of pay your moon. But in the wrong yard, I got one. Program young man, put a fish your eggs at John. But you want to have with Jaman, Banny Wood, one kind of ship. Tell me, I don't kind of moon, but I think that you correct. But I want to figure it out. The of good people were not godly. Jephthah, I don't know. Yet I don't get them beyond your control.
Aunatsa kuti kana uri mwana wechifewa uzvichinji ndizvozvo. Mai vakaketswa ukaberekwa utori munhu ende uri pano. Wodii kana vanhu vakunongedzera kuti mwana wechifewa? Siyana naizvozvo, iti Mwari ndiri pano. Mune chikonzero noupenyu hwako. Kufunda waitoda but pakashayikwa vakabhadhara mari yacho. Zviri beyond your control. Tine vanhu vanoti matofu asina kurongeka but hazvisi pachoice yavo. Life vanhu vanongotuka munhu vasina kukonzera benefit vanokuziva kuti munhu abva nekupi. Ndokana chiwanzira na bhuru wangu. Pane kachiprazi kaunoita so. Ndokana ndakabudirira wadaniite sei. Ndaramba aishanda maprazi. Ndodii? Saka unoona kachiprazi kachimanifesta ndibasirewo. Maka anonokuda kachiprazi kako kwakubuda. Tiri tiuriko. Zviri beyond my control. Ndaitoda kuti unazofunda. Unoda kuti utonazi. Unoda kuti Okwezi utonazi. Batati iko kumasoro. It's beyond my control. Saka ukanisa kanino manifesta so no plus ili balance. It's beyond my control. As I know, God will change my story. That I never just say you to a the movie, but I couldn't find a shit. So, what are more disciplined? When I don't feel I already saw the poor be, no, I'm going to Farasim. But I'm Tarisa, I'm not okay. But not true. I don't know about I don't know. Kuti vanhu vanotozvera kuti nyaya yakafamba sei vari kujaja vakutune 2 ndaura munhu ndomatukirwa wako ndaidakodza vamwe wakazi ndichiti tendawo Mwari nekuda kwekuti wako haasi kuita zviri kuitwa izvi nokuti dzimwe nguva zviri kuitwa nevamwe varume zvakuita vamwe wakadzi kudzoka tiri kutotadzisa wako haisi discipline zvinodhura ndinochokwadiba boy bana biswa renti na vanhu vacho hapo so wale mmoja katendo pati wamba hai asi tu naona renti kutoa sema kama unashona kuna kitu zaidi. I hope I'm so judge wale wenyanza za kupata kuti urumele wale masubiti na makaenda no more than some of show of Carol. You put this value down to Zukure in my mind, have them again. But I want to show you this. It's all about the grace of God. Jephthah, I didn't see what Baba. But in one chapter, Bonamashi, I not fight on. Who never fights, I will not win an extra fighter. Who never battle your no win and put our love and engage yourself in that battle. You don't know wisdom sometimes. I didn't know I shan't even do they don't know my mama to put us to see that don't want as long as I don't do the fair to know winner. Who don't have power with your rights to do it? You know, only it. That's what you can stop with. You don't know what to show. Muri mara changa to le motor ro acheshe bos kuno shanda power kuteli musati makumbuka imo veta ndokuda ila uno bisoma mazuru ni mugarongo ayino futi ona ni pata mona kinze yato tona kuti tona kunakirwa. So what does it now? Now we're going to talk about us. So what is it? What does it? What are you want? I'm not okay about the miracle. Tell me what you want. No matter you go in person. Tell you what's in the one. Tell us something that you should put in the policy. Or put up with it. Jephthah, chamuzi sabanga, it's beyond control. Ufunge mabona no judge mu life kana chimo chwa uti no John chapter 8 mukazi akapata
in the act of adultery. Avana kutakura vanhu vese vatama number 1. Kuti vachibvunza kuti wapfirwa here zvafamba sei wazoti toda kutomutema ndiye watabata. There are times yekuti vanhu vatinojaja zvakaitika kwavari vanhu vatori right but anenge takaverify. The reason why 3 angels came down vakaenda kumba kwaAbraham from Genesis 18:21-22 vachienda kumba kwaAbraham pakanodonha moto kuSodoma. Abraham akarwara nevatumwa vari 3. Bible said God himself was part of the angelic visitation. Vakaudza Abraham vachiti, we have had a report in Sodom, we have come down to verify. We have come down to verify report yakapiwa against Sodom. That's why when Sodom vaida bata varume vakatumwa kuti vaite vakadzi ndoyakava evidence kuti sure avachada vakadzi vakuda varume. Denga achade nemakuwa munhu wakareva kudzakarorengwa naMwari uri kuzvivhara. Mwari haashandi nemakuwa, anoshanda netruth. Nokuti vamwe vanhu vanojaja nekuvenga is not the truth. Tine vanhu vanetsika yekuvenga vanhu kuti vakaudzwana neni kuti ndiye yakaipa but havana kuverify. Vanoita hotspot ruvengo. Ana baba vedu vaitiudza kuti munini wangu ndiyanga akaipa airoya mhuri yangu takaita hotspot ruvengo kusina the truth. So Joshua, Jephthah akabva pamba ndokubva aenda kusina hama dzake the land of Tob. When he gathered people, vanhu vari kuita gather around him, they were useless people. Vasina chavanogona chavanoita, but that was the platform yekuti kumanifeste the gift in him. Unyanzvi hwekutungamirira hwaJephthah hwakadiscover ari kuland of Tob, which means kuberekwa naMeshifere wakaita kuti adzikwe was a platform yekumanifesta the grace in him. Vakuru ndikudze kune nyasha dziri mauri dzinotoda kuveengwa kuti dzionekwe. Kana uriwo Joseph ukaita vakoma vanokusarira haunoonenda, ukashaya nokumaka isaini yekuti hauna chiri mauri, ukaona usimusangana nasangana kwauri kuenda zvinotonamata straight dzimwe mukuenda same direction saka hamusagara. There are times yekuti the way yawatora inofanira kutovhuka mamwe madhimoni. Kune vanhu vasingavanisonga kusangana nenyaya iwe uchitadza kuzoti vanokuvengerei. I always tell people kuti yekuvengwa iyi hainyanisi. Pamwe pacho unovengerwa kwete kuti une zvinhu kana kuti hauna chinhu. The person iwe wacho unongovengwa. Kune vanhu vasingakufariri nekungoti iwewo wacho havakudi. Tichamba nondivengerei iwe wazoti kushaya kunovengesa. Saka unoona mugrupu rehama huru. Saka unoona paunofona havati halo vanoti indama. Vanofika kune problem. Itamaione munoona vatoedwa mugrupu so. Vanototi kumuzukuru vaswere. Tutaona semunhu warare unavo. Jephthah paenda anokuenda pachoice avengwa. Mary ari pregnancy yaJesu achitsvaka nekuberekera mwana akadzi havasisina. ZvaMwari zvinoda kuberekwa hazvina nzvimbo. Zvinhu ukaona zvati kumateiti kwakusina nzvimbo tinoti gore rero vanhu vakabereka. Zvinoda kutarisa Mwari kushanda kuberekera zvake. Do you know the better than it means a house of bread? And Jesus is the bread of life. Chingwa chakashaya room muimba chingwa. Not model shakwana space. That's true. Jesus, the bread of life, in Bethlehem, there was no room, yet he is the bread. But the same way that they did out in Chicago, nobody around the Bible, I just pinned out to never one space. So in a way of protection, well, you want to say my name is about to remember. And remember what you look at is a land of truth, but no manifest of the grace in you. Every church man, you know, you have to come to the church called everything.
Wakati mmoja uruka za rot, unafanya olefa, abona college kwenu, sasa chichi ya hizo ita, unaweza mafia chichi ndio ndio rot. Sasa ndio bana mnasa. Dai bana ndio kama wana. Mulaishi wa mambo tisho wa mzi, wanaona ndio kuenda. Ina tishu wanaona kule. Bosi wanakubenga mazalo bakho kuda. Kutwanya sokwatha kamushi. Oba muntu othuma mbashi indayo ayisifanze ngathi. Sometimes nokwatha silokuyiziyo. Silo zwathela kuya kulunguba. Ibe nozathi BP shimji nemazimali uno. Ayisikuba kunesito. Ndio mmoja wa toro. Au wana BP ebanze ndio ngathi. Ina ngoro fitela bali unozathi ishuwa into abizalo. Wa kishungu. BP andinga ndia date. Jephthah chamutsinga pamba. Chimara achimanifest pasina rulewo. There is a blessing upon your life. Those are you push my haters so much. My haters why I shall have land of tuba, and I put out those to become a leader. Leadership qualities at one number. Okay. Then I do back when you come to the pastor when then you told pastor not evangelist. Chiliman Chalifa. Do you know people can convert you from being an evangelist to make you a pastor? Chakaiswa na mwalimu uli to reach out to the world to ataiswa kwa marani mimi. Then you die. Unego kuwa tukalemana mkuda. Be of those who love you. Ile wanaskana wao jealous ni muda mpeni wao. Ya, dada wangu tatumanangu. Bana muda ya na mata yosh mwanamke batili. Wamuacha asright. Kwani wanakuweka wanakuda. Na hao tena kama anakukoshia sasa. Asia mtafara kukoshia. Ada tu kukocha. Hapo jichoka ya wataangu kwa kukocha. Kukocha. Toba singa kwa bosi. Ndio maplan ndio. Unajua ni mmoja ndio nao kwa hizo. Taita kukocha. Kukocha na mbele. So by experience I know. Jephthah chirima uri chikashana kulenga kashoneke chirima uri chikashana kisaka kona achikude iko koleka zozote chakufaita dizi tabali wanyale dizi letuwenika uzo tsakatizi tsatina ropa mtu nani why because when you are being chipiwa for free ukashikwa kona ulitumani hata unaona kudiscover zero bibio. Amen. Ikaleta grade 7 1987. The Nigerian general paper. Name any country in such a nation in a diamond. Why do manula Zimbabwe kama Korea wacheke? Wacheka era. Kuna nikata izikano. Kuna kipa taimaki kwa mkono madofu. Watanga qualify kwa teach and madofu. Na sina full information. Kutimuno lilimo. But don't talk. You can't qualify someone. You see, oh, one no judge. You are not qualified to judge your life. But you can't take it and not even have a hand over you. Just talk about Papa. It's not Papa. It's not Papa. The friend come and one day push us. But no, they go normal. But since they think that I'm going to have social sira, I'm going to have a deal, maybe it's jealous, I'm going to attack your rabbit, what I have to see, I end up seeing us. So basically, I'm not friendly. I want to wash. Yet you know what to do to wash your own dance now with Zina. She pandemic. What's the one addition of the own? And what you need to tell you. Should you have the way you move, that is traffic. Wakacheka moto akadira mwenyewe akasuka na vipi kwa pondo. Watu mdao. Ina sio pondo. Tunataka December. Ayo tunaona December. Ili malaika kupaliza, na success. Wale watu want the message went to it.
Sure, can you handle when I wash my soul? I'm in the water. My papa, this is my papa. So imagine, Father, you remember the battle in Beja, what has come? That way down to the moment. What has come can go there? It has one band of them souls. The family in the chair with Masuka, therefore, come and prepare some dead. Ona Batala name put that. But we're not to know Satan one. The people which I was zero to take out to kill. They are not to anybody better. The devil works for the Lord. It's unfortunate because the ash is zero. Don't ask for people. But as I come to our Calvary, I take out of the word is the devil. But I want to know if I can pin them not to dust. I can take a suggestion. I can get about you, but just nobody. Not even on the bus. So I just never know what I is father to obey. If I was also to Zabé that she. If I not to the bear, I got to Zabé. So when I was on what to say, that Yago, but my life in one life, you realize. The devil does not know. Basically, we are aiming against your life. But I want to be, when the enemy comes, the Spirit of the Lord will raise the standards. So when battle, my leaders are raised the standards. But when you see the coming of the enemy. When the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise the standards. Everyone should be someone what is part and parcel of your destiny. What is your feet and open your back up? I want to make it natural. I cannot take down the line. Every enemy you are winning down the line. It is your feet and standard raising of your life. So Jehovah got to go up and back. I know it now. So what problem you have now? I want a revelation in now. Zacchaeus, you put back at the one Jesus. But if you don't know I know it now. I know what bread I was rich. I don't know you were 50, I go 50, I go 50, I go prayer. But I don't know what you was rich. I don't know bread. But I don't know what Jesus, I can't papa. I can mind, I can look at the motor. Remember, I don't book, I don't share the teaching with the point, and I'm not a seller. Or the other side is saying to our computer. Jesus shape up. Dia data someday at Jesus. Wait a second. And the Sunday I don't say that. We didn't have much in the fire, but now, Jesus shape up data someday. I got Zacchaeus group. Plus Zacchaeus, I don't share the competition. Other than the revelation. What was the revelation? Zacchaeus was a sinner. Jesus only police. Adam the sinner Tagata Zamari. Whenever we come there, I shut the moon. And the Munanga fake machine mode. Zacchaeus ataza kuona Yesu ali mutazi akapinda pamoja akanovharwa ari mumuti mashizha moto nokuti anotoziva kuti Mwari wese kana achida kuona munhu anotadza anotoseta mumonde nokuti mashizha emonde ane tsika rekuvhara vanotadza. That's why Jesu paakasvika mumuti akatotarisa mudenga ndiye aitotsvaga mutadzi wacho. Zacchaeus ndobva vanenge vakanzi kuruka tiende kumba. Zacchaeus haana kushaita vanhu. My fights are sometimes that's a picture in the revelation. There is something you need to do. You were lost, you win. Problem yako wakakujaji kuti win ndio wawina. Kwa mabacho kana watu usanoma wawina. Bunza wako na tu wakaprofitwa. Esau and Jacob. Mwana tudi Mudish dia chakulira mdalika mukuru. Yet they were twins. That anataka kubuda. Dia wina bato ye kubuda. But dia usa bato ye nasika na kubuda. There was a prophetic word concerning the twins, Esau and Jacob. Chanti Mudish chakulira mdalika mukuru. Amena tu wakati mundu mangu ni fight ilimo. Fight again number 1. If number 1 he lost. Sorry. Hear me very well. Jephthah wakabva pamba.
kumwe urejectwa ifumba. Don't cry. Stop crying. Paulo dzingwa wakuenda kuzvinhu zvako macho. Ufunge ndinogara pasi ndikati bvu ndikati vakomana dai chiri paindastry pai tichicheka vagunye tichidya mavhiki nemaomero anoita upenyu hwaya. Ndabvunza munhu wakasara kumbotambira mari ndazwa tsitsi vakasara. Ini pakatobva pavari vakafamba vakatodya tsitsi kuti sorry baba izvi zvakaoma. Indadzokera pari ndikati sorry akomana zvakaoma. God will change your story. I shall be hard. I'm not going to get out of it. You have no sincere madam. If I'm sure I'm not that is a button gara. Was when Sunday motor to fit out a gara. That opened up a level in my gara. I'm like, wow, I see Jesus. That you gara foundation there. Yeah, let's get some matafita. Mukachinga mutengo mukachinga mavhiki. Dareka boda to go to my drink. That's okay, that's some place. That's the most same guy. Then I thought that I some guy to move away. But I was going to one guy. Papa, you are saying, Babasa, the back chamber. Unaona Babasa huko jana. Tutaki tumsote mshana. Ungalila mishwa kwa tunataka papi muria wale zanzano yale ngo ndio kuzuzu nani. Vai papo. So Jephthah wakati. Alikuwa land of Tob. Alikuwa land of Tob ile there but has attract useless people. Don't have no qualities in leadership. Akaita kuti Israel paikaita hondo neMamalekites. Kana darabasa wakaona what we lack is not weapons or intelligence. We make a leader. And it's this that I want to Jephthah Arungu. And it will talk naye. What is usually knowledge no manifest and what sort of situation is it? Chipo chaJose chekurapanira hope. Ataki kurapanira hope dzamambo. Anotaki dzimwe suwa secha mubhadhara. Dzimwe zvisina bhadhara zvinobhadhara. Joseph anorapanira hope dzamambo first. Anorapanira hope dzamajor street fellow prisoner. Yet zvisina bhadhara ndozvakacreata a voice kuti aendeswe palevel inobhadhara. Iwe chese chakuda kuita kuti ndakuti ndageza basi mari achite zvisina mari kasi zvine basa rei. Pamwe pacho zvisina mari zvine mari yako. Jose anorapanira hope dzamambo akatanga dzemunhu asina bhadhara. A fellow prisoner. Zvokuti atomuda for 2 years atokamanika. Pakazorutama murupa akazodzoka in remembrance. Akatiri mujeri kumaotsarwa emurapanira kumajeriko kusana nemari inobhadharwa. People of God have come to tell you, kana uchishumira mari nokuita zvinhu muimba yaMwari, usatarise mari yacho, tarisa nyasha dzacho. Nokuti there is a level yaunoendeswa namari. Nokuti nerimwe gore uchaudza vanhu kuti kwama dzangu taimboita zvinhu zvisina kana nemari yese. I've got a friend out there in Greece as well. The way I am in Greece, in Zira, I have a good character. But I'm going to go shopping now. Look, I don't know what I say. For a period of time, what is Sunday? Here I shall be Sunday. Don't approach. I don't know this border. It's not best for a period of time. Don't approach. But I shall be Sunday. It's not that bad. But they don't put it over Sunday. They're 14 now. You are getting a new waiter. Such a good man. But you know, I'm telling someone that you went out on Sunday. But when some of the guests are sharing, we need to learn. After 2 weeks, they formed him. We formed the company, Marari just come. And I got out no qualifications on what pass up guys on the Sunday. But time and chance are given to all. Time and chance are given to all. But when you tell me only chance, what a good day that will take you further. Our Mara Bashanda Kaba Loga, who are watching what we are now, we don't meeting. Time to go to Greece, we need to be a good man. It's the same thing how I came to Arada, put on my brass, and I tell my soul. Ubras.
One day, no one put one in Villa, but tell you this. I put one in Villa remote, but you don't have a golf. Among over there, got to Brazilian national. And I let you come and let me home this old man. That's the line of one business card. After some month, I'm falling away. But I'm the guy how are you? So I've been looking for you, just come to Aran. Monaco Road, but then said after that this wedding. So I want you to lead these guys. How can I lead them? Now 5 O levels. So you can pass up Chinjaville. And I became a branch manager at 37 Coventry Road, company Exercise Africa. But when I went to the relations, balance out to the middle, but the balance and change of vie. There are times that your character becomes a qualification. Just time one. One of you say that the weekend has changed. Who is the one that has changed? What do you think? I don't think I'm a user. I don't want to come food back. I don't know. What do you want to do? Members, what do you want to track? But it was not only over with now. When you don't see on the team, there are things that are beyond your control. Don't try to fight and cheat those things. Seek the grace of God. I was one of what you now did as natural to balance and Mariana. You know, take a man balance later. Eh, National Gambata. Who is one as balance and Mariana? National is very stubborn. Any picture in National is over charity, but charity the money, two picture in grace. You can check a little white dog grace to buy chicken. Some of you are to zone is in Yasha, I don't think I'll take a favor. Almost who are to kiss for paper. In almost time to make the soul. As soon as I'm got to do you don't know, but you make the soul. Because you must look at you, you're getting that game to see. But that I start sense. Almost who are also, I answer the story. Muslim says, you think you're getting Jama face, what about to Jalesha? Okamuzalia, Alukuza. Lia Kapina Moana for 7 years. I can not as a capina. I told you what the other Naka wash, but I don't pin. Okapina. For 7 years, Lia knew that they have an animal started dividing. Mamma said to you, I see, go back and love and tell you about that. Yato boy, you have been a list game. Tell me, chance I give it to go. So, what is the issue? She didn't say by us, but if I don't know, yes, I ain't going to go as soon as the camera was never sanai, what I don't grace. So, what's the useless people, and they began to lead them. But we are all no. Mazimamo very magicians shut down. But Bangwaya Daniel, who is that Daniel that is very nanga. But Daniel Joseph, who is that Joseph, who are that magicians in Egypt. May God give you a platform. You know what demand the qualities and the favor upon your life. But when this time you go to pass, nobody are down with that power. Nobody's going to win. So after that, the religious people, he began to lead them. So I don't know. But don't know that I don't know. They are doing what I but for now, but we lack a leader. I don't know qualities suggest. Let's go after him. Don't go over the land of two. But Joseph, only you that type
Jephthah unobva aganza manje osakana blessed zako tumanyuma shake. Kanze maamu ndida kuti ndinokutunganirayo. Munondipo pakadii, munondita mukuru pa level ipi. Kune mamwe mabasa ekuti vanobvunza iwe kuti ungade kutambira pakadii. Kogweta nawo kuti mubatira kuti. Asa unosangana nazvo. Zvekuti haudzwe salary unoshokwa yapinda mugaundi. Unoshoma yacho yakupiwa vanhu. Kune vanonzi kana vaitwa interview vanonzwa kuti ndine pakati nepakati. Ufunge upenyu usingabva kudaro. Nguva yachirino ane mabasa aronetsa. Kune mabasa akutotsvaga vanhu. Ndakatoona hera kuti rakanyorwa kuti urudiwa engineer. Kushuga kutonga talents engineer. Saka tikati mabasa aronetsa taita bits bichana. The truth is kuti mabasa etype yako. Karafu but you sure. Andoyepera. Etype yako ayi awondibisebisa. Kune vanotsvaga nezvizvi. Electrician. Yokusagorobo yakondoshedza munhu. Kuti mukoro mukasara kunetsa etype yako anotinetsei. So Jephthah had a quality. Isiri kuwanikwa pavanhu vanaamai kwavo vane discipline vasingakuna. Mwana wechifere awanirwa nyashana Mwari. Zvakuti nyangwe mai vake vari chifere. He kept grace. Ndakazvokutinesa izvozvo. Kune vanhu vekuti background yake kwaakakurira haana chaanogona haana kungwara. But pane chinhu chiri special mulife make. So despite zvese izvozvi vanongoti kutsvaka Jephthah. Dai dziri nhoroondo dzinobva vanhu. Dai tinombira vanhu chipanza. Titive propurazi. Muri tonazi. Purazi riri kurova tonazi chiterera. Hazvisi nyore ufunge. Uri zvinotora for granted. I remember one day ndakaenda mupanza kuUZ. I was called by my professor. Tinenge mukasemina katinoita so. We just want you to teach. Taona muchiticha dzimowisdom sopa street. Saka uya kuuniversity mudzidzise. Vamwe vangu vakaenda nekupasa. Indakateera ndakafoira iko. Vakapasa vakaenda kundodzidza. Indakafoira ndakateera kundodzidzisa iko. Chinonzinyira chausa dherere. Paunonzi auende. Ndopaunotozoswera. Demadzoka futi. Havasikuudza munhu akutara naye demadzoka futi. Tasikadiwe ikoko mudzidzo. Jephthah, chinonzi grace, chinonzi blessing pamusoro peupenyu hwako, chiri so unique. Hatina basa nehistory. Kuti mwana wanyu wakadzidza kupi unogona zvinhu. Mwari vakangoisa favor pamusoro pelife yako. Vanogara pasi kuti tikashaya hatina kuenda. Mapfumo tinawo vanhu vanorwa tinawo, but we lack leadership qualities. Tina Jephthah. Handizive Jephthah wari kushumira kuupenyu hwake. But I've been sent by God to speak into your life. Usajudge life semakuriro awakaita. Usatarisa vabereki vavo kukundikana kwavo nezvavasina kukuitira. Tarisa basa rakabatwa paCalvary. Woti Mwari akabereka nechikonzero. Create a door for me, an opportunity for my life to rise. There is grace samadzangu. Zakuti don't look down. Parents have but I must not progeka. In the road, I must not progeka. I must not even I must not progeka. I must not motor come to the high school, I must not progeka. My school says aside. What if the God of Jephthah created an opportunity for my life? In such hard times, create a door for my life. Namona Maria Chiteshus, in Namona. Your name will be mentioned from high offices. Every time you go, Shama, what you Rashika says, my wife's been covered by this bush. I just started on my God. You have seen his star. Munega must stars are wonder, but there is a star that must carry your name and drive people to bless your life. There's a star upon your life.
Wakaipa kuidzima. And aidzimwe nezvimwe zvinodzimwa neignorance. Nekuti unojaja wakakurira nezvausina kubata nekungachibva muupenyu kuti tingaende kupi. I always tell my fellow brothers, it's the way we have a unoona kuti tiri branda tingaitei takabva kuMalawi tingaitei muno maChina akabva kuHong Kong ari kuita zvinhu. Distance haisiyo kunyepa. It's not about distance, it's about understanding. Kune nekubudirira upenyu Hong Kong. Sio kunyepera distance. Iwa iziti yako yakazviudza izvo. Jefta mwana wechifere, but iye haasi chifere. Amen. And I'm tired, you don't blame on. But then I'm not so much corner. I'm not going to some corner. You are I was going to know what I was doing this. As I was going to know from you, I was doing this and Maria. The shine better than school fees for where I was better than one. You will not be able to find a miss of that. Stop blaming people. There is grace upon your life. Rejection here, I see you final. But you can tender, it becomes final. Thank you. When you was good, you know, choose your life. So when the 50 was good, I don't think I put it. Una no kuda mingi au sawa sana nani. Je programme même. Ele zungua no kuda wacha watangira kuda. Lazima mpaka kwa fimba na lazima wali tukwana yani wanasiri na kwani nini kuna mchana wao ndio kusungilira so I was told me ko bijeta mnati baya unasoma tibaki sharabu watu batawasi bishiwa mtu watu batawasi they know the blessing after the pain. What about junior? You are the Jeff Temperature. Although they go over the ice in here. Look about the chamber of one minute. That was a guy I got a program. I got see that. There was telling you, Polo to a poor cat. Impopoza wakura tambrao. Andiwa wakata wakura chitara wakura. Sei jau no jogo do outro wakura e o wakura bota na tinho. Ai mora tu andra dash. Also remember about there's a blessing upon your life. Problem there to unena no no ngezera no problema. Yeti mutaza kuno ngezera mdenga kuti mwai. The God of Jephthah is a story. When you can say successful, my families are right. Or what could I say about what you want? But we try to learn daily about successful today. Chaka is still known as the one successful today. Which are not showing disadvantage. You will go to the West. I'm not at any funny. When I was not, I'm not it's not funny. That's go food. Because Baba na mama wangu wakaramba. Kuna watu wale wafanyesi. Jephthah akazungua baba. But shima alisema manifesta bashika. May God give you the bless. Amen. No matter how many shakadi. Blessing in maso kwa upendo wako. May God open a door for you. Wali kama kupenyasha. Sababu watu wanasha misike. Utakaita kubloga badamu da say. That was all people that were over there saying. You can get my questions. But see, I'm not going to look for research to teach programming. I remember one day, in a just one day, I must night. In a latest one church, they group. Just a group, but I'm sorry, but sure, but you can have a candle feel. Ili kwa imamu kwa yutoba haya mapeli purchase. Oh, asa kazungule na futa na kunyorera. Mshana ndio kama kwa mtare. Kwa nini
Asi mwana anamubwira kuti pana vakunyorwa nechekuita nendiko kudhaya. Akatondiudza tausimusoro musoro. Saka kusangana musoreko. Saka mwaswiti mamusha. Padiki admina ada ulibvisa. Anga usugona kutaura. Saka matestimony zvaanokuwadza. Ndingandipeone the word of your blessing. Blessing attract vanhu vanokombera maoko chete. Some people wait for life. Roba zvacho. Kana watokombera na wachinamata kuti God protect me. Nokuti Jacob akaropafadzwa baba wake pamba. Esau was after him. Anomuuraya as a brother. Vana Adam naivekeke nega. Mumwe chipo chake pachanega muchipo mwari vakamufarira. Kuna akatomuurayira kufarirwa. Usati kana wakomore hongo patestimony ogara pasi. Protect that testimony. Nokuti ino iteka mamwe madhimoni. Tokumba tomurume wakazondidai. Vanhu vese vakati ashuwa alitirwa yasikana. Vanhu vakadaro ufunge. Kuna mupenya nozvishatoshora nechesu. Ndakudza kudara kuchesu achikudenga. That's why I want to just fight against them. Jagannath, we are to only to settle. You feel man. Keep quiet. Janabi did it. Sound the man. What was one sound the man? Those who come. Sometimes just I shall know it. So I want to look at the resurrection. When I have a message, you move out of the past. From a base side, you know the message. But resurrection, I have to know the past. Just as I'm showing my apostles, they are a family. Come to me, what will she change? One less. Then I was on a message. There's a blessing upon your life. You have been Jeff on the 2 man. Don't judge my parents out. Zimekuwa amela Jeff, kama mtu born and grow Jeff atinyeko kana mkazi. Kwa sababu wapacho kudara kwa china mali zasina kufa. Kana yangu mzaliwa sasa ile chimo kipulete mchini. Kama tujutua kwa my Jeff ta, ashina kufa kuti my Jeff ta yuraiwa. Lana yana ndoka kama kuwasiwa. But ngo pasatu ya mwani, aitase background. Taka mapras ngeti mutano taka zoka ya kufunda blessing it beyond Jesus. Ukataka ndo ndo majiki makachiva mu life unofuata para kunyepera bakabuta kwa wakati na mbona shora sangana nacho unotaka ngoti vara iwa afutaka mwana chirota zvisafite zvakubate nekutenda umwana nenga akabatema denga akabata maupenyu hwemunhu akakupa nhoroondo nokufunga kufekwa gararo tishingisa ndozvoita mapasta ngoshingisa akashingisa so munhu anobve kweseko kunovhiwa pane nguva inoita akamba mawife asinoparidza une mamaladies tiri maexample kaeko kabviwa kusiripo nokuti kuno wakadzi vanenge vari muchechi varume vari kunzoo vanongati vakauyeri baba wakabviwa netype yeri hakusindore. I'll give you this one. Sorry to say this, I'll give you this one. I think I don't pass. As my mom said, I want to be a bigger. 2002. Second of the I found out 2006. That's about 2008. She got a bigger. But come on, Padesha, that they took you on a friend. So now make girlfriend. I guess now, we are in this one. That I never got down with it. She wanted to pass. I don't know if it's a nothing in that friend. Wanataka kufundana kwa girlfriend. Madam ndio kwa kote na kule. Baba tuende na ufanye girlfriend. Ndio tunataka nasi hii. Sio ndio discuss na madam msemo ta ndio hapo nyanya. Madam ni girlfriend ndio na tunikitio. Ndio mnano sasa ndio girlfriend ndio tumupe. Anga fi kuzana mungu. Naso what man of God ajimwani. You want to know as a Muslim for you. I want to tell you for me. Someone sure man is getting treasure. She doesn't say this as well.
Unozati kana uri murima pauri chiedza saka munhu ari murima nenharo ambuya angu uchaita kutuma mubati mufurakapa mumba munerima sibatsi ndekuenda padhori kuchazvodzokera vaindibata ruoko wopinda ndiri wotora kapu kutora ungasira kubereka ndanoona murima ukagara murima for long time chiedza saka vanhu vanoti vari nhongo hasi nhongo vatori collective iko patoda nyasha amene wazotwara naye anouya murumaoko kana matamari semete kutani nyasha dzacho dziriko anozodarika iweyo matomotogara vagara kuti uona kuchizva akumbero vakwari mashure kwenda tichakatogara nemavhaya kuti tsano ngavauya patakaya tikapfuririra blessing yako inomanifest at that times mukuvekwa manje goba inonyatsobuda problem yako inodiwa murume akakandwa muguva 1 Kings chapter 13 verse 20 akakandwa muguva raElisha haana kuvigwa akakandwa. A man was thrown into Elisha's grave. Proper burial haukandwe kunogadzirwa musha chakaita kuti murume uyu araise back to life. He was thrown, not buried. Problem yako nda kubatwa musha saka ziri kufamba pamwe pacho Jona akakandwa akaenda kuninifu uratopinda musha apapindike musha watoda time inokujamuka so ini pamupandi kutenda Mwari ndinoona papfimba chitamuroramba ndakazosangana naye kuti 2 years ndani Mwari makatendeka ndaikuwara so unotoona asidenga rine nharo zveshuwa apari paunotenda Mwari ndinonoka kuti ibva pangu pakuti ndabasa newe unozoona kuti ari tori basa wofukiri. I want us to pray. You can stand up. Jephthah anataura nini? There is a blessing upon your life. Economy nyika ndezvenyika kutara zvamwana ane simba kudarika economy in any country. Elisha ari mubako makuku ari mubashimba nenyama makuku haasivani makuku haana kutichwa giving. There is a supernatural hand of God that can feed you. I want us to pray. You know persecution and rejection of Saganai. But I've come to tell you this. There is a blessing upon your life. Wanugashya misike. Tulipatana na mwana wachifere, jakafamba sei. Aiwa mwana ugadi boy, jakafamba sei. Aiwa mwana ugara ita shakati ba jakafamba sei. Ekuti baba wako wakadi, mai wako wakadi, background ina nyaya. Blessing upon your life. You know what the Rahab aigara pa wall of Jericho. Joshua chapter 2 verse 15. Rahab aigara pa madziro pa wall. That's why when they are akadzikisa pa window pake, don't aigara pa madziro. Akabudza pa window. Chakadona pa Jericho chi, mashuko e Jericho, which means the wall. Saka Rahab akasurvive saying, foundation yake haisi nyaya. Vaawidana nawo. Despite bahari asurvive. Jobu wakadira muisina kurongeka vane urongo vakazodii haisi nyaya ukawirana newe denya. You can be the Rahab of your family. Rahab anachinja kwekugara akachinja kareti ari paari pa akachinja kareti ari pamadziro madziro echeri kwakadona. Yes, Rahab akasurvive. Yes, anga pambai haana mamwe madziro. Yes, I know there is a song with how was Jericho. It's half truth. Kana kuwaese even if zvakanaka Joshua 2:15. Rahab aigara pamadziro mashuva akadona. Rahab Joshua akatuma ndero Rahab kuda kuti aigara pamadziro ari kudona but yake foundation nemba yake hazvina kudona. Kuda kuti foundation yako haisi nyaya kumwe kwese kungawira ku right or left but the grace of God will sustain you. I want us to pray. The God of Jephthah, remember me. Father, we pray in the mighty name of Jesus that God